Evidence Chihera azvipira kurwa naTocky achiti achaburitsa masecrets aTocky aanoudzwa kubackground just because Tocky haana kuenda kunopefoma kushow yaanga aronga. Recently akarwa zvakare naSis Melly achiti Sis Melly vakamubira mari pamaspika pane show yavanga vakabhuka zvakare. Saka musikana ati ari kuda kutobhuka match. I used to respect you but not today. Wabhuka match neni. Nyaya dzako be ready dzataiprotecta tisikadzitaurika because tatobhuka match newe. Andingasekerere guys. I said to myself this year, that's my year I want to break. It comes from Norway. Tocky Vibes, BF Sanjairi. Serious Tocky, what this sizes? No boa guys. We support those people. But no poor makwavo mamwe kuseri tunopedza nawo totoudza vanhu kuti musadaro tinomira nawo but kana ivo vachida kutora kanyama kari pamuromo pako ka tinorwisana. I'm telling you Tocky Vibes wabhuka mechi iyo nini ndikutokudza aiwa ndisikuda ndinoda mbonjengereko ndomutyei Tocky ndati wabhuka mechi nini andiite kuti 1 month nchimaketa chinhu wongozouya pasara mazuva wobva wanoita show pasame area same time same date kujairira kwakaita seikoko kana wanga wakatumwa uchiti you want to destroy my nigrikin Boxbag yaisaitwa ma-event. I'm the one who opened the space to do event in Boxbag. Ndakaunza nigrikin windi president and manga makazara kuti pa ndaita show yabudirira vanhu vakumhanya kuda uchinoti sabotage of which I built my empire. Ndagadzira ndega empire yangu but you guys you want to find no Tocky. Tocky, I used to respect you but not today. Wabhuka mechine. Ndo zvaari kutaura izvi achiti she has built an empire asi maartist ari kuda kumudhiritsa vana Tocky vachiita zvinhu zvisina matoro. Ameno musikana akashinga uyo anoda kudhiritsa brand hombe rinenge Tocky. Guys, ameno kuti zvichafamba sei. Okay, so panyaya yake naSis Melly after live yaakaita achiexplaina nyaya yemaspika kuti akafamba sei nyaya yacho yakasangana azodecida kunyora because vanhu vanga vachimudza kuti you are confusing yourself. So she wrote, yo siyanai neni zvangu makaronga mukati titore dhiri ndikatitorai mukapuwa 2000 APA system mukapuwa 1000 something yemaposta mushow mukapinda vanhu less than 20 vanhu vainzi staff vanga vakawanda kudarika vakapinda mushow macho ichiita 8 rand. Mari yakashandiswa haina kudzoka tisingatauri yakapiwa muimbi. Boom, ndonze ndini ndakaipa. Vakanotora zvispika zvekumaraini kwavo vakaisa mari muhomwe nekuda kwemavato akaitwa nagie. Dai ndakaipa ndisina kubatsira yekuno at least makazopindawo vaisvika kuma50. Sis Melly nadhume wenyu ndimi motengesa brongo. Siyai zvekuti ndonwa. Anyway, ngatiti ndonwa koimi munoritengesa. Gi anotoda kushanda neni because haana basa raakaita neni rakanyura. Ndaizadza ndichivhara zvakawanda. It's one word kuudza Gi kuti uya tishande tese anouya achimhanya because ndakachinja business rake. Ini ndini ndakaramba basa ndisina kufara nemari yaakandipa. I'm the one akambloka. Ndanzwa kuti ari kunyengerwa nemi. Ndichida kuti aone kuti malaki haafanani. Chandaramba kuti Sis Melly mushandise vana avo kunge ndivo vari kurwa neni imi muri kuvatuma. Remember ndakakumbira namba dzeclub rinoitirwa mashows sezvo kuri kure nekujoza mukadzoka muchiti zvaita riri skiri rekuda kuisa padhuze ndauya ikoko kuti mutsive kuramba kuitiswa kwamaida kundiita pana Madam Boss. Vanhu ndovaudza kuti who is Melly? Close your mouth Melly, you are a pretender. Uyai chitange dhiri rechimero. Saka evidence ari kuda kutorwa achiti G ndiye akazochinja masaidi akabva akatanga kushanda naSis Melly. Sis Melly vakamusabotaja and Sis Melly munhu mukuru mani guys, munhu mukuru Sis Melly havangasviki vachiita zvinhu zvisina basa. Alright fine, mari dziri kutaurwa pama1000 nema2000 marand guys, asi madollars. Please relax. Handiti kuri kunzi vanhu vakapinda 20 chete mushow yaisipinda more than 50 vanhu vachibhadhara ma8 rand. Saka there was no money at all and iye haana kuzombowana mari yakambowanda. Saka
evidence munhu anongotaurisa nyaya dzacho kuti udzisanganise. Pamwe pacho unotosha kuti arimbotaura kuti chii chaizvo chaizvo, but isocialite redu ka ndo rinogara richiita malive rakapfeka hembe 1 riri pasame headboard. Zvakaoma kana wedu way, but